Yes. Badanizi yangu sinorelei, but it's okay. Ndiyo ayaya yacho yoyo. Ayaya. Ndakazokunza mudara kuti sinorelei kuti ayaya. Zvikanzi azvitaurwe neshona. Asi ziva kuti anenge akutarisa iye ndiye wako. Andina kuya kuzosapota mudara. Ndauya kuzosapotwa nemudara. Chimudara chedu ichichi. Ndo baba vangu andasara nawo naye. Especially my end of month iwayaya. Ndowatsoma because rent inenge yakati shortage. Inotistereki. Mudara nobvazoniti kana wauya kudai unozoona teach. Kune mukomana anonzi teach manager. I think munomuziva mese naye. Anomesa musoro ari kugedhe uku. Ndiye anozongonzi chimuti uturu. Rendi yangu yobva kwana kuti oturu.